Zimbabwe Republic Police yochizovhura hombe manje, yochizobreaka record isati yakamboitika. Ndakuti vanhu munyika yeZimbabwe munoziva kuti aiwa kupolisi ndo the safest place yekuti kunyange munhu nyakudzinga nematso nyangwe nechi ukanosva waenda ikoko aiwa inenge iri the safest place, but takuona kuti aiwa yava nzvimbo aiwa inonyatsokuratidza brutality yemapurisa kunorohwa vanhu. Saka mina mashoko abuda panapa tiona police ichiexpose vanhu kuti subscribe like kuti on the bell icon. Vakomana chinji redu vanyora vachiti in normal countries being in police custody is the safest place one can be. In Zimbabwe under ZANU-PF the police brutalize citizens. Under ZANU-PF at police Zimbabwe break the leg of detained alleged criminals. There are many incidents of people who were killed while in police custody. Some were injected with unknown substances facilitated by the police. This brutality comes after the August 23 elections, which SADC said were not free and fair. Handing over SADC Chairmanship to such reckless and ruthless dictatorship is an unacceptable mistake. Ndo mashugaro ya panapa vanhu makaona mavideo sezvo muri kuona pavideo apa kuti aiwa munhu anga ari mupolice custody vanhu triple C aiwa mumwe akatogurwa gumbo aiwa nemapurisa vamwe vachirwa pasi petsoka vari pasina kana zvakamboitiwa. Saka vachiti aiwa kuhanda over power aiwa kuSADC kune vanhu vakadai so imistake isingamboiti inoda kukuti aiwa munyika munofiwa kunotamburwa. Saka chimotudze mafungiro enyu pene comment section medu mutudze munori kudipa pamusoro pechitiko ichi. Pene comment section medu musango subscribe kulike tino on the